Iwe, urukundudzo kuti mwedzi wakapera neuno yamusana mabadara fu. Anisa ndabadara kuti ndifunga kuti mune dzimwe dzingwa ndifunga kuti asi ndakarokera hoko. Ndakakoshwa nhone nedava herei. Hapa ndondodamudzwa. But chirega kuchema manje. Chirega kuchema inzwa chimbonditeerera. Nah, and this is no doubt you have no echo. Here at the camera. This one is a munyari. It's work. I took on my shop, my raga for a funny one. You couldn't my shop of dope and in your head, because it is only Bakumana, the cowabuns, Bakantanangoro, Kuna Sekuruan Rombes. Ah, Iko Kondoko can romp me. I don't want to watch in there. Ada bedzinza rachindiye. Au pedzerese dzinza. Unongo iwo hanzi uku kwatirikuda kuenda ka. Unongo no. Vatiri kuda nani? Ina ndiri zvekuromba. Izva ikanzi inzwaka. Tasvika uku anonobvunza kuti unodani ende iwo obva umudza mumwe chete. Kubva umuendesa. Iwo tosara zvinhu zvako zvichikirifa. Ndiri ndiurayiwe maini. Aiwa kandopa nenyaya ndokudza trick yacho nekuti hauchataura mai. Unotaura wausingadi. Ari chakubvunza kandiye kuti unodani iwo chimudza wausingadi. Yowi san mai rumbi mukadzi wako ndotoedza muruma because wonaka mai rumbi atondinetsa pano papa izvozvo ndiri kutodya wangu yanetsa nemavhure my girlfriend every day ungotera munhu every day saka yapasa totoenda zvedu zvotoenda ndakati baba vhari ndo vanonga vachitostrike ipapo ini nuwo mai rumbi vachitodi vachistrike iwo watori mbingiresi indatovaviga tobva tati yarachinyarara munoziya ndaizviona kuti future yangu neweka yakachena ine gwaisa gumba kana nini ndosaka ndaigara nichikudza usataura uchindibata asati zvabudirira alright sande totoita chigadzire ndira nditore mbiri danda wane Hey, Bamio! And could I matter if he was in the boss? Hey, Bazap! I'm going to go to the boss. Chitokurumidza vanhu vanozotsiramo. Enda. Utaure zvandakudza. Enda mio. Jesus! Jesus! Yega ni vano mtuku. Inde mtuku. Ndaona bamusoro bako pane gore nema iwe. Chuma sekura zvinombomira zvakanaka. Uri benchuma, uri bemakwati mtuku. Ndiri kutoda makwati sekuru. Ndoda kubvawo mbingaresi. Yeah, Mzukuru, unaona sanda wana waona Godwell? Yeah. Ayu wa naa naa maka Mzukuru. Masalebesa anu ya pani. Shua ili. Pano atidisha kawanda Mzukuru. Kuza na peya, pelerepele. Ropa dola toda pano waunzwa ndie. Ndaz, wase kuru. Hey. Wosaka masalebesa anu ya pani. Masalebesa anu ya pani. Warimu pari anende, anu imba, anu modela, meta modela anu ya pani. Na pazwa mzuku. Chandiri kungoda kuvambinga resi. Arina maka mzukuru rakanaka iro. Ndizvozvo. Ndakubvunza mbudzo mzukuru, wobuda pachena wotendeka ndiye. Eh mzukuru. Unodani pakati pamai vako nemuhombarume wako, murume wako? Inini mai vangu ndakavawenga ini. Wakavenga mai vako? Wandonyatsa kuda pamwe wangu murume wangu. Murume wako unomuda mzukuru? Ndinoda murume wangu zvakanyanya. Rakanaka mzukuru. Rakanaka mzukuru. Rekana chiwaro iye harisi.
Arisa, Arisa, I'm going to go to the house. I'm